Uya mundike pfuma yangu. Baba dari nokukumbira kuti mupande nyaya dari richinzwa. Vatongi ndivava vari uku vokubatsirai panyaya mauyana. Pindai muno. Nyaya yangu ini ndichaitaura mupanda mutatu kana kuti mumasection matatu. Chokutanga mwana wangu achanasa dombo anonzi Bernard Pfunde. Zvikanzi ndatumwa nomureko achibanda anzi mwana wenyu tachataguta. Tikati vaja vaguta zvikachinzi tikati no mashoko ndikuyanzwa. Hapana munhu anokunza mwana wake kana kutema munhu demo. Chenda ino mashoko yandakuchitaura pari zvino. Kuti endai maudza kuti no ngavandipe zvinhu zvangu titambire mwana wangu. Sadombo akadzoka akabva achinywa haana kuzodzoka kundipa mimi. Kechitu adzoka kuti Sadombo eno mwana wangu akadunga muzangasoko. Sense tupasana. Ndauya futi baba wachirinda. Nauya apa ndeye kuti ndadzoka futi nenyaya yandatuma nokwana achibada. Yakamira sei nozanzi mwana wenyu uyu gupuro ndoriri. Gupuro ndoriri 300 bond. Zvavakandipa 300 bond. Ndikabva ndatoseka zvangu. Ndikati dzokera nayo. Ndokubva adzokera nayo akaribata. Adzokera nayo. Ndopa ndikazofunga leta oni aenda pamwe pazasi pedzimba watinowadzana nawo. Ndikati no vafundo uyai kuno. Chenda mondovaudza kuti vachibanda uyai kuno nomhuri yenyu titaure sezvo tiri vanhu vagarisana. Ndodaira kuti angunga yangu akauya nomuzukuru wavo akagarapo uyo nomwe muzukuru wavo naSadombo. Ndikati no vachibanda nawiri apa ndeye kuti zveshuwa mwana wangu inini hamuchamuda mushamenyu asi nyaya iripo ndeye kuti ndiri kudawo zvinhu zvangu. Ndokubva ndavatsanangurira ndikati no ndikuda mombe yangu yedanga 1, ndikuda mombe yangu yeumai 2, ndikuda ngonongo masungiro 3, ndikuda rusambo rwangu. Ndiyo nyaya ndiri kukudzai achibanda. Nokuti nyaya taona kuti tikada kuti tifambe nayo hazviite zvakanaka. Unai tiri vanhu vanowadzana tiri vagarisa ndokumidzana zvinhu. Zvikachinzi nakungai vangu aiwa no naundikuinzwa wangu rungani. Ininiwo zvematare handidi. Tikataiva maita zvakanaka. Imuri vanamati. Kuchechi kwenyu munorenge hombe. Ini kuchechi kwangu ndiri mufundisi. Saka atongotaurirana nyaya tokupedza tiri pamwe chete. Ndofunga vachisimuka vakasimuka mucheni yadzi yangu adika vatati haridoki. Regai ndimboenda ndimboona Sadombo chenda kumba kwako. Kana ndakubuda ndichakudedza. Zveshuwa rakadoka zuva. Mwana wangu wewe ndikamudzora futi ikoko ndikati aiwa umbouya hazviite. Unofanira kuuya nesomething chokuratidza kuti no ichi chinhu ichi ndachionawo ichi ndokutambira mune zvinhu zvakanaka. Ko ndakapuwa iko kuchatuma kutombudzi nekufuka kagumbezi. Ko zvimwe zvezvi hapana. Right. Zvadaro tagara. Mwana ariko ikoko. Ndofunga mwana angasagare zvakanaka. Akati aenda sakura bhinzi dzake. Akabvanzi na mai vake buda mubhinzi. Kwasabuda ndinowana zvandinokuita. Wow, alright mwana akundudza ndikati zvino panenge pachine chitsvenera. Isi kutaura kwataita nababa vatakataiwa no. Iwe sezvoka vakaimba yako chigara mumba mangu ukanyara kusvika wana zvinhu zvangondipa. Saka kana zvakudaura kuti hapana chitsvene. Rimwe zuva mwana uya anyanya kumba. Nguva mvura ibvana ndikati kozoita sezvikachinzi mboka kusaita seyakusugarika. Ndatombotizira kuna nababa. Saka ndauya kuno kuzokudza ino ndo mamira yakaita zvinhu. Ndikati iwe dzokera. Kana vachikutema nodemo ngavakutemi. Vazonotaiwa nyaya cheche zvavafutira. Mwana ndobva adzoka. Tagara ndofunga ukaya sekuru vake vari panonzika moto ari panext 9. Akandibvunza kuti naichiinda. Chii chanyonetsa kuti utore mwana. Ndikati sekuru ndotora mwana pasina chinhu. Hazvigoneki. Ndakavataurira hangu yangu kuti no pazvinhu zvandareva ndipeiwo chibodzi chokugamuchira nacho mwana. Asi ivo havana kana kuda kuedza kufura ipapo. Zvachinzi kuinge wani mombe vanadzo dzavakatenga nomwana wako mukwasha wangu
dzavo dzavakasenza kwete dzababa vadi kutora dhoni dza1 vakupa woona kuti murame ndikati hapana kana chiri kufamba seku ndatoudza kuti no imi mukandipawo 1 mombe tonyorerana pasi kuchena kwokunze monditsvagira kuri kuti zvese zvavasina sei havasikunda ndobva ndagara ndobva ndazosumuka pamba ndokuenda kudza baba vangu vanhu vakandibereka vari apa kuti no ndo mamiriro akaita zvimwe kwana achibanda ini ndakuta kuti mwana anogona kuita zvimwe zvinhu akagona kufa tikarasikiwa pfuma tinotaurirana inouya ndofunga ndiri kumba kwomunin'ina wangu vakapinda nokuseriko noparodi yacho ndiyo makadii mbomo ndo mangandii ndikabva ndabuda panze ndobva ndataura nawo achibanda no nauye ndafungisa kuti ichiperi tingautaure rini nyaya iyi kuti igone kupera zvakachinzi indobva ndatayo tiitaure isandi zvainzasandi kurefu tiitaure friday ndikati friday mukwasha anenge asipo munhu wandiri kuda mukwasha kuti nauyi ndiitaure achinzwa iye aripo nokuti pese paviri patambotaura sadombo nababa wacho nazukuru wacho anga asipo chokwadi zvikachinzi aiwa no friday anenge abva kwaanenge abva kwaakari kwavari kutaura kuti vangu vachita community service alright friday yakwana ana baba vangu vanina vangu bese vaungana obva wauya ndikavatumira munhu ndikati chendauza kuti taungana chiuya itaure chekutaure nauye zvochokwadi vakaya vari 9 pa9 ndaitotarisira kuti no vachasvika kuti amukurungai nauiripo ndeyekutano zvizvi chingoita zvamaita se zvamataura but vakaya vakaoma musoro zvakachinzi unofanira kungotambira mwana wako chete pasina choita se chaunowana ndikati no nyaya yamukataura iye yokuti imima mude zvemataritari saka ndokwandaita se kwandakenda ndofunga mai vacho vakagara pakataura kuti endai kwamunoda tinopedzerana ndikati wero imini patichataura nyaya iyi muchange musipo kumberi uku kunenge kuna mukwasha wangu pamwe munenge vatogara pamwe hamutombodaira saka ina handiri kutaura nchinerusira mukwasha kuti no iye hazvinzi kana hati ano baba regai ndichikupewo mombe 1 kana kuti no regai ndichikupewo mari tochinyorerana ndodaira kuti ini ndikabva ndangoti right gupuro riyera ndikambonzwa riye chiri buritsai tirione zvicho kuti mwana wangu vapochi gupuro rinoza kuti haachadiwa ndobva kaburitsa 300 pounds ndobva dzapiwa hanzvadzi yangu yakashaya hanzvadzi yangu ndobva asimuka ndobva apa mwana wangu ngomana ndikati iwe verenga so 300 pounds ndikabva ndatoseka ndikati ndo gupuro iri munoziva kuti kudare pachisumadza kunobhadhara gupuro $50 alright zvapera zvezvo ndikati avini nyaya yatopera handisina zvakawanda zvokuita se zvokutaura mwana wangu endai tsanga novazukuru renyu yaya mai matura muchitovarongedza zvinhu kwairongedza zvinhu aite se vauye saka ndokubva ndatora mwana wangu ndokubva vagara ndofunga ndikagara kubva zara totaura nyaya ndichifungidzira kuti vachafungawo vega kuti no chigarisano achidaro regai tingopeta muramba uri munyoro sezvo zvavatora mwana wangu regai tichivatera tisavangungai patai makadaro chinhu chiri kupa kudaro kuda kuti pane mwana ndo zvinhu zvakatisunganidza chiukama ezvekutaura kwatiriita hazvinoti ukama hwapera nokwana chibata aiwa ukama hutoapa because pane mwana sikureva kwamaita kweu mwana akachengetwa namwari achada kuroriwa vachatoya kuudza amai vacho ana amai vacho tinge tiripo uchimidzi tichasangana futipo saka kana pane kukakatana kwakadai so kureva kuti zvinhu hazvina kuita musha ende ndichiuya muno ndinori adare rechi5 pari pamukambosusukidza kuti tatonga nhasi svondonauya ndaiwa ndika ndiri panapa saka uratidza kuti aiwa mukwashangu zvokuda kundipa pfuma inyika haasi kuda dai tikatopedzerana kudhara kumusha zvinhu zvakaita sei zvikapera kana kuno mamusingationi saka ndo mazvino mashoko changanika right pane zvandaida kuti ribvunze ichokwadi akambobvisirwa akabvisa mbudzi nemagumbezi nemachira akabvisa mbudzi abvisa mbudzi 3 mbudzi 3 dzenzi ndedzei mukono masungiro 1 yamai 1 yababa gumbeze akabvisa mataura 1 yamai 1 yababa ichi3 machizezi mukono masungiro mbudzi inosvika ichibva yabayiwa vanhu varipo vachibva vaita mabiko kwenyu munobvisisana ndizvozvo alright ndipo paita gumbeze ndezvo ichokwadi gumbeze nemari yacho yepamusoro yanga ari mabhondi andichaziva kuti mabhondi mangani ndobvabvisa kuti jira nemabhondi amene kuti yanga ari mangani tsvakirai kuno akabvisa listi renyu muna haiyanarake mune list here mungamunyorera mukwasha kunyora kwaita azvatopera ai hadisitanoziva naro zvangu rasara kumba asi zvandiri kutaura izvi kana mukavabvunza vanotetetudza mazvi anoitika pakuroorwa kwemwana chokwadi
anofanangurwa mukwasha akauya nyangwe nedhora munogara pasi magara pasi muchimunyorera list akatizira ndobva azouya auya manje munyorera list ndori kubvunzwa nevatongi kuti makanga mazambotunyorerawo list here kuti aiwa makanirwani mafukudza dumbu machichi kana kuti hamuna zvimwe zvacho tikamupa zvimwe zvacho tikataiwa tinozonyora kana zvichinge zvaita sei zvauya nokuti hatingangonyora shamwari alright zvaifana list rakuna izvozvo paini sei tichida list pane vamwe vanochinja mupaka vapa bhenji pabhiri takazviona manje vanhu vakusandurira magedhi ababi saka isu tinoda mutambo uri fair sei tichiti tinoda mutambo uri fair imimi makanganisirwa muri mwana wachangamira akanganisa mwana wani wachangamira alright kutaura kuti izvi zvaimakwa izvi ndo zvakabviswa ira harisi list rekuroora handizvozvo vanatoita kuti muzvigadzirise mandinzwisisa list rekuroora rinotaura zvaitwa nezvaita sei nezvasara handizvozvo izvozvo zvinoitwa panguva mune muchiri kuwadzana handizvozvo tisati tasvika pamaipa handizvozvo izvi taakuti tiudzei rusambo muruda rwaita sei uku mune mwana kumba hamuchachaja rusambo asi maakuchaja ichi chekuti ndine mwana kupi handizvozvo saka ira harisi list neramangu akagadzirisei ipai munhu list chairi rakazara chenyu mozoteera nebhobwendi yenyu muchimaka zvaita sei toziva zvinenge zvasara handi mazvinzwa achibaka mucharoodzawo vana futi harisi list kaarikadai iyi risiti handiti iyi risiti rikutaura zvakaita sei list rinofanira kuratidza zvese nebhalansi yasara handizvozvo maita zvakanaka racho pamusoro imwe racho ngarizokesariri ndikuratidza chete zvakaitika musiwo munorichengeta right chengetai risiti yenyu right shamwari ateza rako zvataura uzinzwa vati kudi ina atezva kuma yokuwa changa ndisingadire kuwapira kumba nyekuti atezva nguva itaurira nuna dzinomufiiri zokundainetsika nemboko kuti inatezva wanga wangadudziwo zvakati nezvakati mwana wavo kuma yavanhu okwanisa kundivapira kumba nechikonzo chekuti atezva ravangu inini zvavaindudza zvaindiremera ndenge ndiri mwana mudiki ndaikwanisa kuzvikurira unenge wazotangira parodi kune kwaumutangirira wati kudii pakutanga ndatatezva ravangu inini vaindudza nuna dzakati aisindisiwa ndinoona kupatachitaura ndati uri kuti kudii nezvataura atezvara wati kudii kutanga usati waenda kwawakuenda aya amasakati handiti ndizvo kutaura kuti uda kuvapa pfuma yavo ndizvo kana nhasika kuti vadonwapa aiwa kana unozovataura watiunomumaoko ndange ndisingadi kuvapa atezvara pfuma kumba zvazvazoita kuti zvauya kuno ndokwandakuda kuvapa pfuma yavo nekuti pano zvimwe zvavaitaura zvaikodzera kuti usavape pfuma kupi kumba ibva wabvunzwa nomutongi manje ari kubvunza vanhu kuti wazvinzwa here zvavataura kwaunge uchida kuye zvavataura wazvinzwa here vati uda pfuma yavo iwo kubva vati pfuma yavo ndinovapa ndokakubvunza futi saka wapa pfuma yacho riniko ndakubvunza manje kuvapa rini pfuma yavo nekuti iwo watiyatezvara kuwapa pfuma yavo nekuda pane zvavaizotaura saka tataura kuti izvo zvisakatiwa akwafanzisisa matungwa mufoja masakasi anobviswa iswa pasi tinoda mashizha saka pane mashizha ndeapo pautaura kuti aiwa atezvara pfuma yavo kuvapa ndiri kuita sei pane zvaisakisa kuti ndisavapire kupi kumba saka tatikavapi
nekuti wanga wagara uri munzira ipi iyoyo. asi kune masakasi ayaya dingindira nderekuti atezvara wako wanga wagara uchida kuvapa chi pfuma yavo ndokutaura kwawaita saka wanzvada kuti dzokora saka ukuwa parini tipedze nyaya ndowagara apa atezvara atezvara mukoma ndikuwa chakandichikumbirawo ndichokuti atezvara wangu dai wandiziva kuti tsitsi imbomira mubhadharo imbomira nyaya pairoe baba section A kuti pfuma yavo ukabva wati ndiri kuvapa chasakisa kuti sape pane zvaitaurika ndizvo kura kuti wakatogadzirira ngari pfuma ipi iyo wandinzwisisa then rwepiri section B ndopatinoita no chitiudza zvimwe zvaisakisa handizvozvo kuti usavapire pfuma kupi kumba toga twaudza panapo kuti mukuwasha aite sei hanzarwo nokuti pane ukama papi apa handizvozvo saka chekutanga pfuma yavo uri kwapai tobva tachizoenda kwauri kuda macha nokuti chakamire kumbira handada kuti nguramba asi ndikuda kuvafunza nezvandinayo kana kwachena ndikumbira kwawanda kana kwachena ndiwapedzisa pfuma yavo chirega kusenga mukana ibva wataura ndikuda kuita zvinoti handizvozvo then kana pachena ndozodaiwo isatuwane zvinonyoreka plus zvazvaita ndikuona sekuti senyaya yaane mazuva hauchaziva kuti kunze kwatoita sei kwatochera kwatopangura zvakwatoita izvozvo kwatopangura ukaona vanhu vanokuendesa mashizha efoja kunze kwaita sei kwatochera kwachena asi kuti nditi ndipe zuva sezvinhu zvinongoti tonzetu kumwedzi kumberi kuna chiti ndichitaurira kuti pandinenge ndazviitawo ndoyakupedzisa apa ukutenderera ndati apa ukumboitei handizvozvo ezverini ndozotaura zvezvimwe zvasara pane zvinhu zvinokwanisa kuva pamwe mbiri zvozoita mukwasha akarongeka ipanoramba uchitenga dzita pakutaura handizvozvoshoma right zvasara kuti zvasara nandikungeona tezvavo kuti ngadai vakwanisa kuti ndakatengesawo zvandakashandawo tipe dheti ukufunga kuti zvarini chatengesa oktoba here septemba here toona kunyora basi iwe tifamba newo zvauri kuda izvo zvawakashanda wega tinondongona dzimaya izvo zvawakazorwa uri wega right nyaya iripo ndeyekuti changamire rega mupemukana right chii changa chipa kuti iwo usade kubate zvapfuma yavo kumba tezvaka wangu inyimira ndo wakaparadza musha wangu right waita basa handei famba nemaparadziro yavo imba inze maparadziro repa musha wangu ini mukadzi wangu ini chaishaika atezvaka wangu mukagodona atezvaka wangu ndokuti ini ndakapisa munhu ndinogona masungiro muna wangu andakupandukisa pfuma yavo handokwanisa kundivapira kumba nechikonzo chekuti atezvaka wangu inini zvavaindudza zvaindiremera ndenge ndiri mwana mudiki handaikwanisa kuzvikurira unenge wazotangira parodi kune kwawambotangira wati kudii pakutanga ndatatezvara wangu inini waindudza nuna dzakandikuri haisindisiwa ndinogona kupataachitaura ndati uri kuti kudii nezvataura atezvara wati kudii kutanga usati waenda kwawakuenda aya amasakatira pfuma yavo ndikuramba kwavo handiti ndizvo kutaura kuti uda kuvapa pfuma yavo ndizvo kana nhasika kuti vatonwapa aiwa kana unozovataura watiwe mukoma wako ndange ndisingadi kuvapa atezvara pfuma kumba zvazvazoita kuti zvauya kuno ndokwandakuda kuvapa pfuma yavo nekuti pano zvimwe zvavaitaura zvaikodzera kuti usavape pfuma kupi
kumba ipo kubvunzwa nomutongi manje ari kubvunza vanhu kuti wazvinzwa here zvavataura kwaunge uchida kuye zvavataura wazvinzwa here vati unoda pfuma yavo iwo kubva vati pfuma yavo ndinovapa ndokakubvunza futi saka wapa pfuma yacho riniko ndinakubvunza manje kuwapa rini pfuma yavo nekuti iwo watiyatezvara kuwapa pfuma yavo nekuda pane zvavaizotaura saka tataura kuti izvo zvisakatiwa angofanzwisisa matungwa mufoja masakasi anobviswa iswa pasi tinoda mashizha saka pane mashizha ndeapo paonera kuti aiwa atezvara pfuma yavo kuwapa ndiri kuita sei pane zvaisakisa kuti ndisavapire kupi kumba saka tatikavapi nekuti wanga wagara uri munzira ipi iyoyo asi kune masakasi ayaya ingindira nderekuti atezvara wako wanga wagara uchida kuwapa chi pfuma yavo ndokutaura kwawaita saka wanzvada kuti zvokuora saka ukuwapa rini tipedze nyaya ndowagara apa atezvara atezvara mukoma ndikuwapa chakandikumbirawo ndichokuti atezvara wangu daiwa ndizirewo tsitsi imbomira mubhadharo imbomira nyaya pairopa section A kuti pfuma yavo ukabva wati ndiri kuvapa chasakisa kuti tisape pane zvaitauringa ndizvo kuroti wakatogadzirira ngari pfuma ipi iyo wandibvisisa then rwepiri section B ndopatinoita kuti no chitiudza zvimwe zvaisakisa handizvozvo kuti usavapire pfuma kupi kumba toga tovaudza panapo kuti mukuwasha haaite sei hanzarwo nokuti pane ukama papi apa handizvozvo saka chekutanga pfuma yavo uri kwavari tobva tachizoenda kwauri kuda macha nokuti chakamire kungira handa kuti nguramba asi ndikuda kuvafunza nezvandinazvo kana kwachena ndikumbira kwawanda kana kwachena ndiwapedzisa pfuma yavo chirega kusenga mukana ibva wataura ndikuda kuita zvinoti handizvozvo then kana pachena ndozodaiwo isati wane zvinonyoreka plaziro zvaita ndikuona sekuti senyaya yaane mazuva hauchaziva kuti kunze kwatoita sei kwatochera kwatopangura zvakwatoita izvozvo kwatopangura ukaona vanhu vanokuendesa mashizha efoja kunze kwaita sei kwatochera kwachena asi kuti nditi ndipe zuva sezvinhu zvinongoti tonzetu mwedzi mumberi kuna chiti ine tichitaurira mugari munhu kuti pandinenge ndazviitawo ndoyakupedzisa apa unotenderera ndati apa uri kumboiterei handizvozvo ezverini nditozotaura zvezvimwe zvasara pane zvinhu zvindokwanisa kuvapa mumbiri zvozoita mukwasha akarongeka ipanoramba uchiteka dzita pakutaura handizvozvoshoma right zvasara kuti zvasara nandikungewo natezvavo kuti ngadai vakwanisa kuti ndakatengesawo zvandikashandawo tipe date ukufunga kuti zvarini chatengesa oktoba here september here toona kunyora basi iwe tifamba newo zvaukuda izvo zvawakashanda wega tinotongona dzimaya izvo zvawakazorwa uri wega right nyaya iripo ndeyekuti changamire rega kumperukana right chii changa chipa kuti iwo usade kubate zvapfuma yavo kumba tezvara wangu inyimira ndo wakaparadza musha wangu right waita basa handei famba nemaparadziro yavo imba inze maparadziro repo musha wangu ini mukadzi wangu ini chaishaika atezvara wangu mukagoro naatezvara wangu ndokuti ini ndakapisa munhu ndinokona masungiro yazvayaenda nasadomo mombe yaenda yakasvikawo yakanzi mombe aite mukono masungiro sadomo ndikati sadomo kana mombe isingaiti mukono masungiro atezvara wangu wadi kungotora waita idanga wapindura sadomo kuti murume yako uraya musefuraidi
sadombo vakadzokati fight zvadaro vakabva tumwe mwana natezera wangu akauya kumba kwangu tichimakuswera mangwangu ekukai akasvika kagara akati tsanwa ndakati tsanwa kuwara nyaya yemukuiziva asi ndinoita plan dzekuti imoberese ibaiwe paningiri natobata Friday yakusvika akawadzokera tsanwa ukamino zvavakasvika kuudza vatezva wangu ini ndakavaudza ndakatitsanwisa kuti muchitumiwa wakapota muchitumia tsanwa ndozvikapa kuti musha wazosvika pakubhenda hanizvozvo ende chishuwo changu kuti nhasi pakagadzirika pepfuma unogara zvakanaka naadzimai vangu ndizvo wezi nhasi atezvatava papfuma kugununa hapasisina musha wako unogarika zvakaita sei zvakanaka uri kuona sei kuma ndizvikurire nezvandaitaisira chitezva wangu kuti wachindiitira ini nezvandaivaitira zvatadzomuziisa waita zvakanaka handi mbudzi kuzvairwa pavanhu yedu mutandirwe chii handitika papachivhiringa rudo rwei papachivhiringa kuti mufambe zvakanaka nemba yako zvinonzi hazviri kurwadza iwewo handizvozvo ndozvatakusvina kai saka tazvisvina kuroti imba yako nogarika zvakaita sei hapasina chinofanira kuzokuremera futi nokuti ndapedza papi papafungurisa vachagunumuneya zvakunetsa changamire ndezvekuti matauriro emutambo musha wangu uchafamba zvakanaka wakutokona bhozi ndakatopindwa mune tsaona dzezvirwere zvebonde nomukadzi waakaudzotoura waita zvakanaka saka changamire pavari kutaura newe vari kutofunda nekukuona wapanzisisa naombe iripo ndeyekuti zvese zvauri kunongedza hazvisiri izvo zvakaponesa wako saka ndozvikukudza changamire saka vakuti kana iri nyaya yekuti ava vaigunun'una kuti nyama yaita shoma waiuya nemhuru kumukono wemasungiro kutaura kuti ukavapa yakanaka zvinhu zvaakuita sei zvaakuendeka saka wambodza ndakuti iwe zvinhu izvi waposhwa here kana kuti nekuti nhau dzauri kubata maonero andiri kuita handi ndizvo nepanguva yauri nezviripo hazvisiri izvo endi pane chinhu wani chakaratezara vako chiri kuramba chichidzoka mupfungwa dzangu chandiri kufunga kuti chaifanira kudzokawo futi mupfungwa dzako wapanzisisa pane mwana papi wapanzisisa pane mwana papi ini ndine dambudziko inini wangatarisana naye ndine dambudziko handigone kunyangadzira munhu kana ndaakuenda tinotoonekana zvakaita sei nekuti gumbo iderere mangwana ndinodzoka nepapi wapanzisisa upenyu ivhiri ibhora rinotenderera pane pachazodara wanza zvandipedza taura saka ndiri kuti aiwa anoziva hanyangadzire pekurara vechinyanja vakatosanyira pogona kutaura kuti usanyangadzire pekuita sei uchiti pachena aiwa rinodoka futi uchazoda mabvudzi api wanza kutaura kwandiri kuita saka ndiri kuti ungabate zvakawanda isusu zvedu tinoti iri mumutanga ndonjiri yatawana iri mumutanga ndiyo yatinokikiridza tapedza yatozotsvaga zvedu zviduku atezara vatauda kupfuma saka ndonyaya iri papi ukuwo ndichangamira wanga vachida kuseredza chete asi nyaya iri kundotatezara vakapfuma tinotenda kurota ndichavakamombe mbiri chatakutoda kutonza changamira ndechekuti pfuma yacho yakamira sei kuna tezvara ava vainge vachiziva bhiri ravo rakakwana nekuti rurisiti mamatipa ava vanofanira kuziva chikwereti chavo nemi chakakwana kuti pakadai gusu ranga riri mari yakati zvakati zvanga zvakadai zvakati zvanga zvakadai zvese kanaka vataura katesa vataura zvavakuda ndoda mombe yange danga mombe yemasungiro yeumai nerusama ndozvinhu zvavataura nokura tounoti musha waita sei uyu wapasi handimazibata hamuchataura zvamagusu nanani bhozi wapasika kare musha
ini pandani kukuenda ambokurasika ndandiri kuti gukuro kana vakapanana pere hacho chibhondi gukuro rinouya pana mangu kudaro kuti musha uchiripo apa ndomaonera ndandaita maonera ngakanakayo right zvatakuita vakuru vaka pane zvazvikanyora ndandikanyora dhara zvinhu zvangu tipei tione Uraiti panapa pakanzi mombe yedanga 1, mombe masungiro 1, mombe humai 1, rusambu nemari yerora 1500. Ndo zvapachurwa mubhuku ranga riri mumwe. handi mune rimwe listi rei Mune rimwe bepa here? mpeya bate pamusoro iyi chakara ipapo zvangu ndoda kuti dzokei pamashure mchani panga pachitaura mukwasha Achimbomirai. Tatiri mumutanga ndonji. Tatiri mumutanga ndonji? Wazinzwa mzoko? Iri mumutanga ndonji. Saka hazokuda kuti rasisa wema isati zvide. Kana taukandikuma yako here ndoyatataura kuti hanzi from now izvezvi tikatuma mupurisa wedu achauyawo noti mombe mbiri dzakoita sei ikasha ko dzimwe dzawava kutsvaga ndedzipi isisu tiri kutaura neushu handiti hatifane kumusiya asina kutaura nhuna dzake iwo unofanira kupaziva futi kuti papa nemakore matema ndepapi handizvozvo painawo unofanira uchitofara kuti no ndasunungurwa ndaakuziva papa negore dema ranga ichipa kuti mukuwasha aite sei atadzondipa zvinhu zvani zvangu ndafarira zvawangochitaura ri mukuru ngaimbi yako ukati no mese munonamadza muri vakuru kuchechi munotogadzisawo dzimba dzevamwe handizvo echibaba zvekutoti kuvhegana kuya kuno kumatare kune kutokanganisa reputation yenyu kuchechi handizvozvo because vanhu vandoziva kuti munotaurirana muchisvika pakunzwanana sevakuru kupi kuchechi asi chapa kuti ukuru hwenyu mubve inyaya yemakore matemavi saka hapana pataita kuti mukuwasha wako adzoke usina kuziva papa nemakore matema painawo wasunungurwa kana achipanda wasunungurwa kureva kuti maakunonofamba mune ukuru hwenyu kuchechi handizvozvo semasadaro mandinzwisisa nyaya dzedzavanda vanenge vachidzitodziteera kuti zvinozva zvabata iwo amufundisi ichafamba sei handizvozvo tichaona vanoiswovha sei vachanzwisisa sei nyaya iyi paya kuita sei paya kunonosvika saka ndisatati atushure panga pachimubata-bata zvanzwika ngepfuma tapedza iyi shamari mukuwa mubari pepa rake kana pane kutaura kumukauda kutaura tika tapedza mune chekutaura ndoshokora ndakanga ndichitaura kubvira nekubvira ndikuti matara andi ndira kutaura kuti ndavazive kuti ukama hwakupera the whole system yemafambiro akata nyaya was too fast and a lot of vanhu vakanga vachitaura zvavakanga vachiita vachiadvisa too much to the state of table zvekuti kusvika pastate yatava ndiri kubhiliva kuti nyaya yedu vaisati yaita sei isati yapera because pane zviri kuitika mukunga wangu uyu achitambira mwana akarambata mwana 2 years and almost 3 months ndikada kuedza kuti muroora wangu andachangatadzirana naye haafani kushota rudo rwakamwana ika but so far muroora wangu anogara kuya kuona mwana meaning to say the situation is tense kana chiti too fast movement yenyaya dzakatichiitika ndiri munhu mukuru ukanga wataurika nyaya pane zvinhu zvaunofana kutarisa mwana uchiona hapana here zvinozoitika kubenyu in the beginning pachitanga kubatwa nawidzi paifanira kuva munyika muno mamambo madziro makademuka ropa nhasi ngadai tichitoti isisu no ngekwachibanda akadeura ropa munyika yamambo madziro nenyaya yechikoro zvataitsvaga asi izvo zvatakazowana it was different ndaedza kuduraka vana kuti vana vanofanira kuita chinhu chimwe chete patika kuti tiite paya
paiuya chinhu chinhu chaiva chakaomarara kwazvo chokuti handaikwanisa kuti asi kuzozvidai ndomuti no ndani kuzvibatai pane kubatai chimwe chibva chapinda saka kuti tizvibatanise zvinhu zvichakamira ini ndaiwanzotaura mukurunga yangu please ukamaunzana we are in the same village tikazonzwa kuti ndozvaitika munyika muno chii chatinoita ngoni ezvinezvi now look the situation sezvairi nhasi dai uyu akatora demo akatema chikomba kana kuti chikomba chakagona kuuraya uyu chii chaizoitika we have defiled takanganisa nyika saka ndaifungidzira kuti mukurungai wangu panoita kuti zvematare timhumirai tichitarisa kudzikamisa zvinhu taitarisira kuti murume uyu anonzwisisa kuti no sure situation yakadai ndisati ndatombowana chandadzora zvakanga zvatokwidza kare saka iko zvine situation yatinayo ndotongoti still chikaoma because kana yakamurwadza yarwadzawo inini because uyu ndiye mwana wanga andikatotarisira kuti mwana akutovaka musha zvinoonekwa nemuora wangu aitoenda kuchechi but zviitiko zvakaitika zvanga zvida discipline zvaidawo kuti mubereki anzwisise kuti no mwana apa atadza apa zvakudikana ndezvakadai nezvakadai but zvinenge zvana zvazvorwadzisa saka naanapa situation manje kuti whatever is going to happen kana zvichireva zvazvo kuti kamwanaka zvakakudyiwa mafuti no problem vakaramba chingotorai and I to go to police again please edzai pamwe kwanisa kuti mutemo wenyika utendere kuita zvinhu zvakaita saizvozvo whatever kana dziri pfuma mwanangu dzinotsvagiwa dzese dzichizowanika dzimwe but what is happening here panoramba kachingokreatira zvinhu saka chakamira ini chandisingadivi chokuti tizotanga kuzoti vachikwana vakazoti zvakati hei zvakazodai zvakati yese yanga iri nyaya yemaadvices vanga vachiuya saka ndinganema kutendai hangu because nyaya yapera mwana anofanira kusara pfuma kwaita zvako nekuti kune mwana asi mwana iyeye haizvosiso atosveta rudo rwamai vake kana mbuya vake zvokutoti vachitibereka sonoraka mwana kachitochema kuchemerani ambuya vake kuchiiko chakabweti ezvindakunyatsotonzwisa kuti atezora vangu chaiva vanhu vaseko vaifana kuyananisa ndo vakanga vakupinza kutadza kubatanidza kana dai aiuya munoura wangu vaseko vake aifana kutouya kuti no this is my duty rega ndinotora vazukuru vangu navachese ndiwadako but nothing was happening hapana chakaitika maita basa saka uyu murume uyu ndakutora sekunoti aisisiri hama yangu maita zvakanaka because situation yacho yakandoomera chakanaka maita zvakanaka mune zvamataura ndatoona a lot of sense pfungwa dzinovaka pfungwa dzamufundisi handizvozvo muri mufundisi zvesho wakakuchinjika ndiri kutozviona pamberi pangu panapa handizvozvo kuti ndagara namufundisi handizvozvo mufundisi anofana kuzvara zvinovaka sangano handizvozvo asi asati avaka sangano anotanga avaka mhuri yekwani yekwake handizvozvo vana vesangano anotozokopa pamavakira unenge uchiita mhuri yekwani yekwake muri mufundisi kai mutemo wenyika kuti mwana anofana kubva pana amai ane makore mangani 18 years zvino uya ane 18 years uya ana 18 years tiri kuti chiipa ndoda kutonzwa nondinda atombo wenyu nyaya ndikati mwana ngaasare pababa vake inayo kuti ndaita kunyatsa kunzwisa kuona kuti vachatera here kwandiri kutaura kuti tigone kutaurirana tichigona kuita ndati muri kuti kudiko zvino aiwa mwana anouya tomuchengeta aizvibandao zvinzvazvo wati kuda kubatanidza mwana naamai vake handizvo mwana ndewenyu mese anichengetwa kwaamai nekwababa uri kuti mwana wangu arisiva rudo rwakakwana kusvikira chikura ndati paitika zvinhu zviri very fast manzwa zvokuti kana vanhu vachiyananisana ashenza atete ashenza asekuru vari kuyanana nongavanopidiko handiri munhu anoenda kuonaika mwana akuda kuoma mushonga hapana chikazvadzisi until takuramba tiri maexperiences ekuti zvinhu zvakashata zvakuramba chindikatiudze kachibata zvinhu zvikava too fast zvine munhu anofambawo nazvo zvefast ndo pazvasvika kamana wasibata panga pachikunetsa pemwana tapedza handikosibata takuchienda kumuva asi pemwana pepfuma taita sei tapedza spidi yacho inokukurira ikagozi ipo pamura pane vanozviti tinozita chaizvo matatu handikosibata
but matare iwayo havazive because chaanozvara at the end of the day idaka chete pasina kuwadzana kwechii kwevanhu tapedza aidiwe shamari pfuma iri kuedza handiti paukuenda ikoko munhu mbiri osiwadzisa kwadzofongedzika list iro achibata then achiridza ndatarisa zvangu inotarisa hatidisi zvihamba zvichitakam-dzoke ndesamanda ati list rinoitwa vanhu muchiri kuwadzana handizvozvo list hariitwa vanhu magumburisa mune makuda nezvinhu zvine chigumbu mukati handizvozvo dai pasina zvaitika mamuchita mombe dzedangangara ingwashawei zvinoreva mombe dzedanga muzodzorere mombe dzedanga dzinoreva kuti mwana ega mombe kuroti maita isi kuti mubhano wenyu achanetwa vana 6 kwaita sei handiti rusambo maita zvakura sei rusambo taida 700 imari yezvidevere inogurosana nokuti bepa racho rogurosana ndikatovapa saka ndangojoina apa ndati rusambo nemari yekuroora pandakuisa 1500 rusambo pa6 vana maita 700 handiti kuroti pamwana 1 maita isi almost $100 izvo 150 ngizvo pamwana 150 pamwana 115 handizvozvo tosvika pa700 handizvozvo right saka isu vafamba zvinhu sezvazviiri handizvozvo right zvinapa paita mwana 1 tiri kuti chii because mombe dzidanga madzipa mesha madzidanga kuda mombe idanga yakuchii kuroti pamukuziva zvekumberi rusambo mukuita sei rusambo togona kuudzora kuuya pamariga togona taakutozvidzora nekuda kuti sibatiya kufamba zvakajeka handizvozvo rusambo raniva 250 ndo yairusambo then yegrosari nezvimwe inosara yapa mari kwakungomainasaiba mabatozimuta bepanyira manyoraka weto ndibone zvakandaraidza siriso kunyora zvisina kujeka handizvozvo panzi kurusambo nemari yeroora ndo rusambo handizvozvo saka chinhu chimwe chetitaurwa mambozvionawo ine handimufunza ndabatanike ndozvati chinhu chimwe chete rusambo roora even mwana akasonosvika tageti ramunoda mari inobvonga ndechii rusambo mandinzwisisa ndesamukuva ndikutaura nemi zvandikutaura handiti then tiri kuti zvimwe kaizvi ana grosari chiika imhemberero dzekuti zvinhu zviri kufamba chii ko zvinonga zvakadai ruti kana zvakadai mukupembererera apa kana kuti apa tikutochema kuchemera chakanaka kudai chapei handizwisisi sapanapa kusamboda kusiya 250 handitika tombosiya zvakadaro kumaya handitika vaindigadzisiro shamara usiye rusambo 250 mokatisa pepa renyu atombowenyu dhiri ina handina saidza rinorovedzera totaura chokwatsezva chiviri handizvozvo right rwangu waiswa 1500 tasiya 250 maita basi